ndakakuvimbisa rudo, ndakakuvimbisa mufaro nemaruva, ndakati uchawana zvese zvaunoda, mudiwa wangu ndoreva zvese zvaunosuwa. Handizokurwadzise, handizokusuwise, rudo matiri ngatikudze, pausinganzwisise mudiwa wangu ndibvunze. Handizokurwadzise iwe, handizokusuwise. Mwana wepasinga. Naiwe. Uruda kuitwa sei chaizvo? Mama, why are you so involved in my love life? I'm a grown woman. Involved in your love life and you're a grown-up woman. I was involved since you were born in your life. Do you understand? Hey, wena, urikundinzwa here? I understand. So, kalavu kako karutara, kalavu chiko karutara ikakako kuti I'm involved in your life. Kuti wane simba rikutara udai, kuti wane, you are living under my roof, my dear. I understand, Mom, but my roof, my rules. Imimi makawana nona dedi wani pana kakurambidza here. Evo, zvinhu zvazvo muchazotiudza pamberi apo. Muri kuzvinzwa? Kana tichikutaurira iye zvinezvimboteererai. Uri kuzvinzwa here? Munoda kudhumira semazongororo mozotanga kudzoka nenhende shure matadza kuziva kuti zvamakaita taimbokurayirai makamusinganzwi. Mazvinzwa? Muri kumhanyirira kubata marasha imimi. Ari kupisa. And you? Yamira kuna mwako? Ndauya ndiri kuziva kuti emuzvo nekuti makamutsiura akaramba ende kamutsuro akaramba. Uya kuno. Uya pano. Right. Iwewe. Ndiwaya uchindiudza kuti uya azenga akazoti watanga umona nhasi. Kuti mazuva ese wanga uchizviona. Apo wasvondinyepera kuti hanzi handina kumuona. Iwe wanga wamuona. Ndosandazozvitaura kamanzi. Ndosaka ndazvo. Matauro enyu amunoita ekutadza kuita respect. Kumberi uko muchazotitsvaga, muri kuzvinzwa? Ndosandazozvitaura kuti mukwanise kutaurawo naye ari padhuze. Listen, I don't want to see you uine kamukomana kaya again. Mama, why? Why? I've already told you why. Ishamwari dzangu down. siyemazvozvo pana Linda. Linda kudi kwake. Ini ndachitoda kutomubata wokumbati mhosva pano. Ndinoona kuti ari right auya andiudza chokwadi. Wairamba kuti kakomana kaya ukaziya iwe. Ndakatoita basa nenyaya yasafari suit wako iye asauri. Kanopfeka tumasafari. Ndakakuudza kuti pane mukomana kakashomupfimba mama zvenyimi. Mukomana ane mari dzake, mukomana yakatonaka. Mukadzi akaramba uyu. Akarodhirana kaya. Kasafari suit kake kakako. Iwe unongochitori shamwari yangu but hauzi. Shamwari yacho ndakakutsiura. Aiwa ndo shamwari zvinu manje. Ndakakutsiura. Ukaramba ukandoda safari suit. Ndatomboda kupa mhosva. Hanzi rudo ibofu. Linda. Chena kwaichaperanya iwe. Une mudini. Iwe kana ngotanga kuita zvitunhi tusani basa unoya uchindiudza wazvinzwa. Ndinomubhura pana panobva ende chimwe chinhu chandanoda kuita kubasa ucharegedza kuenda. Mama. Ndokusona mari ezvizvi. Sari nyika wese iwoyo. Ayo kana uchindipe new child allowance. Child allowance ichikopa wakakura uchidya ipana apa ndosvachakura uchingodya ndosvachangodya izvozvo. Kusvika mukomana musvinu. Akaenda safari suit ndoko uchazona child allowance. Taura hako. Uchaona child allowance. Bvunza iwe. Bvunza. Ndokubvunza. Ende murume yari kutokutambira kuti iwe uri kushanda. Tumari twako ndiri kwanenge akupukuta. Wakazungaira zvekuti kutsvaga kamunhu kanotoka dependent futi kuda kusvika kaita ndoka first born kakumozozvara mwana waita second. Uri munhu rudzikwa iwe. Kuda kutora nhamo dzemumaraini mochanadzo uchidzichengeta iwewe. Kamunhu kanozvishupikira zvako ndokaona uchida kuita mukomana wako. Washaya mukomana masvinhu hanzi wangu pane mukomana anga achikuda naiwe. Mukomana wacho ndewokupikwa iwe uri kutaura iye. Anga aita basa. Ane botiki mutauno. Padhuze mashopu patoshanda. Ane mukadzi. Haana. Uya ari kuti haana mukadzi. Ane mota yakata sei naye ndiudzewo. Ane chimwe chiLand Rover so.
Haana. Ane mota ka? Haana. Uruzvona kuramba munhu ane mota Land Rover. Land Rover. Hanzi naye murume kozi murume ndikatomuda anogona kutozongona ane umwe musikana nenyaya kuti anenge aine mota achizvida. Anokwenda masafari suit kwa safari suit Kuti tadzisa kuti ndite mukwasha ane Land Rover iwewe. Mukwasha ane chimota chirweni. Samtoti ndirombeswe. Kurombeswa chi? Kurombeswe. Kurombeswe. Tikuda mota, mukwasha ane mota yekuti anasvika kure. Pane paakambonzwa akarombe. Achisvika grocery richiburuka maneba vese avachona kuti pano pasvika mbozha imukwasha kwete tu road rana raunondigira panapa kuti uri mwana rudziya kuti kana ndichikurayira unosumuka hausati kusvika waita zvandiri kuda waine mukomana mushinu mbozha ndeandoda pano uri kuzvinzwa mbozha haikuna tunhu twako twautanato tunhata uto safari wakambona kuti munhu anopfeka safari mazuva ano kutigira nhamo panoda kutigira nhata nenhingirikiri panapa nezvidadi zvinhingirikiri apa nepushi rakabo Moyo muti. pushi racho rasafari suit raita raundi pasi apa chitsitsino chese chatsikutsika pasi iwe patiza chakutsika pasi patiza mukomana yatipezi inyaya mukomana wako patiza iwe adonhedza pushira rauto raenda ane wa satize zokogara satize utiza nyaya dzako wakunyara wakunyara kuya munhu ane pushi rakaboka anotsika chitsitsino pasi rine waya pushiro uchisiya munhu handidi ane botiki akatonzi ndokuhodhera chinyi usiyane nezvekuti uri kushanda izvi ndokuhodhera chi akaramba ushu kana indine ndichatenga hembe akaramba ushu Moyo muti ndizvandiri kutaura. moyo muti vaiko Wani makangosarudza wamaida wani. Makasarudza. handina kusarudza nhingirikiri ini road run handina kusarudza vanhu vemasafari ini Imosvo here kuita murombo. imhosva nekuti urombo hwake hunotozotapukira husvika kwatiri imhosva handidi vazukuru vemwana iwe uchazoita vana handidi vana vemurombo imhosva iwe ndiononga ushandaka murumeka kune tuvana twamuchazvara iye achingoita zvaanenge achiita izvizvi ngwenyenera naiwe anoita basa rei kakomana kaya kanoita nezveiko naiwe anotsvaga masimbi murodho masimbi anenge akaraswa kuma anoti totenga masimbi titiniwa wanotenga masimbi vai ndo vaari kuda ushu dai kumusha kwake kune marombe ana kwa handinongwaziyana pano baba vake vai vasiri rombe havazi rombe iwewe ndiwakuda kutanga kuita chikadzinza kako kemarombe so movakaimba meta tu munhu anonhonga tumasimbi tunoitwaraswa tumajaradha tuya uchiramba munhu ane nhingirikiri ari kuramba rugari ndo zvandakakudzidzisira izvozvo munonhongana nevanhu uchichengeta uzvare kanonzi kaklani soke nhamo Ndoda. manje hazvisi kuzobuda ende vanokaudzaka munhu kako hazvisi kubuda hazvibude manje zvekanhu kako ikako pano handidi kukaona Amen. Handisiyewo zvamada. zvandada ndizvozvo handichengete zvarire mwana kunochengeta marombe kwese uku Upenyu unochinja mama. nemasimbi Yazi munhu wese anotanga arishi. Munhu wese anotombotava, vamwe vanotombotanga vari varombo. neeji yaanayo mukomana uyaga hapachina pane chinobuda here hapachina Asi ndiyo ndiri kutoda. Sasha, andichade kukuona panapo wazvinzwa. Mama, that's the man I love. hapano shamwari ndotouya shamwari neyekuda tumasimbe safari sutu handirege kuya pano wangu iwe zvaunoita manje unoramba uchiya pano mwanangu waita basa zvekuti ndatomboda kunzwa tuhasha rwekuti
asi nguva yese pamongo uchizviona hako uchiregera asi izvozvo zvawaita wagona wazvinzwa pano usaregedze kuuya ramba uchimusona ndo ushamwari chaiwo iwo akatoramba kutozvinzwa aiwa ndo ushamwari achapedzira amba kungotamba mesese mazuva ese ndo ushamwari hwakanaka iwo handika mwanangu alright mama alright zimandara aiwa wagona zimandara Alright, thank you iripo ramba wakadaro alright Hello. Yeah, I'm okay. ndakakuvimbisa mufaro nemaruva ndakati uchawana zvese zvaunoda mudiwa wangu ndoreva zvese zvaunosuwa handizokurwadzise handizokusuwise rudo matiri ngatikudze pausinganzwisise mudiwa wangu ndibvunze handizokurwadzise iwe handizokusuwise rudo matiri ngatikudze pausinganzwisise mudiwa wangu ndibvunze ndakati zvose ndinozvikona ndikati rudo chairwo ucharuona tinde mufaro iwe nenisonasona mufaro watinawo wakanaka mboona ndakati zvese ndinozvikona ndikati rudo chairwo ucharuona Hello. tinde mufaro iwe What do you say? Yeah, ndakapinda busy sha. Apa mama wakati ndimbomira kuya kusokuona. Asitomuzwa kubuda. Yeah? Uri panze pegedhi? Mana kama mama kanzoni zvinonditukisa mama. Ndo akurambidza kuti mazondonewe avanombobvira vachimisawo zvekona Chipinde ore tisataoneka. havako izvizvo zvepauri kabatwa ndiri ndizvozvo chaizvo Kazi wakamboisa munhu neopolish before. ndikuisa iweyo It seems as if unazoziva wani. they just say Hmm? I'm a pro chandiri munhu wemurume kana uchida electrician ndofanira kuita electrician kana uchida nail polish ndofanira kuita nail polish But it seems as if saka ndudze something what's your ideal boyfriend actually ndanipangu. Moyo wangu zvinenge zviripo pangu zvangu wanikonvinza pangu ndizvandinoda. no because I have to know and then so that there's a lot of that I'm triggered so because you have your expectations and I have mine as well. I want to know what you like, what you don't like, what makes you happy, what makes you sad, what makes you angry, all that. Those are the real questions that anofana unga achibvunzwa at the dating stage, right? Like I want to know, that's the person, the real you that I want to know. Okay, so I like to be respected mostly, and I don't like lies. Actually, short talking stage, you know, because at least what I say. Otherwise, I like to be respected, and I don't like lies. I hate lies a lot. And also, both of us, we have to dominate in the relationship. It's 50-50. 95, 5. You know, it's modernity. That's all. Okay, that's good. Yeah. And what about you? Then I think what every person likes, to be understood. Oh, ndandashamisika kuti wastart. Unepodza kaona. No. Yeah. Adina.
Oh, And I like to be understood, respect, obviously. And I don't like a relationship where the girl is always the center of attention. You know, like you have to do this before me because I'm a girl. You have to do this because you're a boy. No, you need if I buy you something, right? Then it's your turn. When it's your turn, it's your turn. And this money kids was on. You know why? so it was the Martins. Yeah. You know why? Because but no Ramban. Yeah. And then we can call it quits. Richie, fair and fine. One longer no organs or dagger thing get BMW bus or Rambo, then what happened next? Yes. Yeah. Otherwise, what's your favorite color? You. I'm your favorite color. Yeah. Are you okay? You're also my favorite food. No. You look delicious all the time, so don't blush. I'm not blushing. Okay, what are you doing? Who's that means? When I'm drinking, it's always about taking. And if you always think that you always have to take it, then It's not like no. for now it's okay. Yeah, and this could have, but like I said, it's always, you always think it's always taking, but never giving. Because you say, I'm a woman, I'm a girl. That's nature. That's nature. We take, no, you give. Because okay, so what happens if I no longer, if you no longer have anything to take from me? Or if I no longer have anything to give? that's why I said only go natural, but not like every time. No, so it's not nature, right? I don't know. I think it depends on one. No, people should buy each other gifts and this could have. But I'm just saying, good, they have a mutual relationship. And it's now going to be a center of attention. What if the girl and a man? Understanding one's partner is always important, is it not? You cannot know America, then you have to understand with the person. Hey, Kokanasi. It's not about that. What? It's nail polish, not. So you want to number many. I'm going to pay the computer. Hey, I'm going to go to my social number. Okay. Handi mani sasa bas udapinde watosu udapinde ili kana tosu andisokurwadzise andisokusuwise rudo matiri ngatikudze pausi. How come Tatapinga more into this case is so strong but anything to do with sex or even touching it? Because my relationships, they're not always about that. I mean, like, now I believe the sex is too spiritual. And it's like you don't have to go around lest you attract their bad energy. Are you for real? Yeah, I'm for real. Okay. Like, if you ever done it before? Not gonna lie, I have. But that was capable. I mean, it's not a flex. The real flex, then you get to know a person from within, right? And you get to understand the person they are. That is a real flex. So it's not just a bonus. Are you trying to pretend or this is the real you? No, that is the real. Because it's so shocking, you know. See, like many of the guys, if you are dating, they only focus on, you know, checking up. Alright, but it's not bad city and pretty where unoenda around and so wasangana nayo unengo uchingo chachura at the end of the day, like I said, it is too spiritual and you don't go to bad energy from this one, you to bad energy from this one, to bad energy from this one.
usingaziva kuti zvinotozokutsoma zvacho imadzinza api. Saka I always say kuti I always think kuti zvinozofana hazvo zvoitika pamberi apo. Bonus good. So sure you've been a cool guy, but the biggest thing in a relationship is just talking, understanding each other. That level of understanding and also leader good. That's what I think. If you say so. Otherwise, again, change people get some morning work very much. Yeah, okay. That's good, man. It's okay. It's okay. Today's so hot. Right. Like a heater. Well, thank you for the day. I had such a wonderful time. Nichikafu zvesemenzungu indave zvozvenzungu dzakagushwa dzagosha dzakanga. It's okay. You're always welcome. Well, like enough mama wanoita se anosvika ndiripo. Yeah, otherwise can I get you high before you go? Oh. Okay, you want to know what you like. So otherwise can I get a kiss before I go? I mean, kiss them one, watch it, I mean, do what you need. You know you're so naughty. Otherwise, let me just give you a hug. Are you okay? Nay. Vincent, not to the Manje mchembero wabot kusika manje bagenda. Lindy, I thought you were my friend one. Hey, my. Ndakwenda. Lindy. Kendieni. Mama ndo waudza manje wabva wasvika. Lindy. Yeah, wabva wasvika. Ndo waudzawo.